Zvandakutaura pamwe pamambo zvandakutaura pamberi pamambo nedare ravo. Zvandakutaura pamberi pamambo nedare ravo. Ichokwadi chisina manyepo. Ichokwadi chisina manyepo. Chisina manyepo. Vane vadzimu vanditungamirire. Vane vadzimu vanditungamirire. Saiva kupasi mutitsanangurire nzeve yamakumagarira Agnes Kahari. Okay. Ini ndiri Samusha mubhuku raSavanhu Kahira. Ndokungoerekana ndaona paiswa fenzi musha wamai vanonzi mai Kahari. Ndobva ndatorana nevairi vekomiti yangu yemusha kuti ndinobvunza mai ava kuti chii chiri kuitika. Takasvika pavari pamusha pavo nemuzukuru wavo anonzi Martin Kahari. Ndokuvabvunza kuti ndozvipi zvaakuitika pamai. Ndakadaiwa nemuzukuru wavo kuti ndakatengesa. Mbuya wacho mai Kahari vakati akatengesa kakana neniwo madhunduru angu aya ndichatengesa nekuti handina vana kana vazukuru vandichasiyira mushawa nemadhunduru iwayo. Ndokuvayambira kuti ndikuzviziva kuti mhosva kaiva kanza kana ndichisungwa ndiveropika handitye. Ndominhuzi ndakawana pavairi avo. Ini mumusha mangu hamusati mambotengeswa stendi. Maporesa aya ndiri sabu ndakarwisa nyaya yekutengeswa kwemastendi. Hapasati patengeswa. Ava ndovekutanga. Saka ndaane dambudziko rekuti ava vakabudirira vamwe vachabva vato nesuwo taakutengesa. Saka ndakati ndisati ndaenda kwamambo regai ndimborwisa dambudziko rapinda mumusha mangu ndega. Ndobva ndaenda kumapurisa nekukanzuru. Vese mapurisa nekukanzuru vakauya amai ava vachingopindura zvinoitika kuti ndakatengesa. Nekukanzuru vakabva vauya ndokuvasevhai vanoti Prohibition order. Enforcement order. Yaitaura kuti chimirai zvamurikuita zvese izvi. Ndakayeuka mashoko akataurwa nemukuru wemapurisa petakaunganidzwa masabhuku ese mamboseke varipo. Mukuru wemapurisa akatsanangura kuti kurumidzai kutizivisa nekuzivisa mambo nekuzivisa kanzuru kuti pane zvakadai zvirikuitika mumusha, kuitira kuti vanhu vakavaka moza motiudza vanhu vavaka zvinooma kuvaputsira zvavavaka. Ndaona kuti zviri kutora nguva vanhu ava vatoona kuti hapana chiri kuitika, vakabva vaisa logo kabini zvimakabhini zvemapuranga zvezvi. Ndokuti ndakatanga ndimhanyire kuna mambo ndowaridzi venyika. Ndokusaka ndakauya kwamuri kuti mambo vandibatsire kuti how can I stop this malady yapinda munyika. Zvatakuita isusu dai anga aripo taimubvunza kuti uri kuzviitirei. Agnes Kahari yakatengesa takumubata nemhosva
kutengesa state land, kugadzirisa mhosva iyoyo taakunobvisa zvese zviripo. Tichati isusu tikange tagadzira mapepa edu tichamupa 7 days dzekuti abvise. Kana asina kuzobvisa, isusu tozotuma mapurisa edu kuti andobvisa. Ndofunga ndokubatsirai kwatichaita ikoko, tozoona zvine zvichiitika pamberi pano. Ndofunga muchataurirwa nevakomana process yacho zvatabva mukutaura izvi kuti inofambiswa sei, asi toda kuvaratidza kuti nyika ine mutemo. Kana wachitora mutemo ndiwo waunotongwa nawo, ndiwo watiri watonga nawo. Chimwe chinhu chakunyakuti sunungura kuti tikurumidze kuita zvatataura izvi ndechekuti pane enforcement order yeCouncil. Saka izvozvo zvinotibatsira zvikuru kuti tiite reduo basa. Pamene mataurirwa nevakomana ava mapayments ekuti tiende kunoita basa iroro, nobva vava pa-enforcement order iyoyo, zvoita touch. Alright, pane chimwe kuti chatingataure panyaya iyoyo? Mapedza. Asi ndokumbira hangu kuti ndiite highlight more facts background yenyaya. Amai ava muzukuru wavagere naye haana chisoni mumusha umu. Isi taitanangana naye asi takazoona kuti it's easier kudhira nambuya handivaridzi munda wekutengeswa. Saka vaona pressure yatiri kuisa, amai ava vanopa mastatement anosiyana siyana. Vabva mukutaura kuti tinotengesa, vakazoti iye muzukuru ndiye akatengesa, indairwara ndakazongoona atengesa, handizvisiva achinja futi. Muzukuru wacho aona kuti petava nemapurisa asi akatiza, ndazomutera ini ndega musiwo yakandituka stereki achiti usabhuku wako ndini takatovhotera kuti utwe sabhuku iye zvino wachena musoro asi hauna brain. Muzukuru achitaura izvozvo. Saka akazotaura mashoko anoti haiwa hatina kutengesa, ambuya vakapa muzukuru wavo. Ndati pave nebackground iyo unozoti vaakuita zvinoti zvooneka fanira. Regai titaure kugarisana kwatinoita mumamisha. Isu inini Jinda nemisabhuku, Bhaibheri redu remutemo ndiro rinonzi Traditional Leaders Act chapter 29.17. Part 4 inonangana nekugadzwa kwemasabhuku, mabasa ana sabhuku, mutongo watinopa masabhuku kana vachinge vakanganisa. Iri very clear pasection 12. Pasection 12 inotaura iyo kuti basa rasabhuku ndere kubatsira mambo naJinda mukuitwa kwebasa kuno kumusha. Chechipiri, sabhuku anosungirwa kugashira zvaanenge ataurirwa kuti aite namambo kana kuti nasabhuku, zvinoita kuti vanhu vagare zvakanaka. Number 3, sabhuku basa rake ndere kutungamirira vanhu vake muzviitiko zvinoenderana nedzinza rake, anga mabira, zvinga zvipa,
anga makuva zvese is constitutionalized, zvinoreva kuti zviri mumaoko asabhuku kuti aite saizvozvo. Number 4, zvichibatana neCommunal Lands Act chapter 20.04 zvichirerekera nekuenderana netsika dzemhuri yake musha imomo, ndiye ega chete anobvumirwa kugashira zvikumbiro zvevanhu vanenge vachida kugara mumusha make. Masimba iwayo ndake, asi haazviiti ari ega, anokokorodza musha wese kuti ndine mwana wangu Agnes ane muzukuru wake waaroda kugarisana naye. Ndikamubvunzawo Agnes kuti pekugara nemuzukuru wako unapo here, akanditi aiwa ndiri kumudimurira dhunduru rangu kuti ndigare nemuzukuru wangu. Saka vanhu vomunoti kudii nazo, vanhu vobvuma kana kuramba. Kana vachinge vabvuma zvinosimbaradza sabhuku kuti agarisane nemuzukuru iwoyo. Asati amunongedzera kuti Agnes enda unoti uyu munhu avake, anobata tsvimbe yake sekuuya kwamaita kuno kwamambo, kuti mambo munozouya kumusha moona musha wangu uchikura, ini nemhuri yangu tine kamuzukuru kemwana wangu Agnes katati aivaka, tinogona kugarisana nako. Mambo haana chaanoramba, nekuti zvabva kumusha zvamuri kuwirirana. Zvandinozoita inini samambo, tichitarisana nezviri kuitika kuno kumamisha, kuti masabhuku ari kuenda munzvimbo dzisiri dzavo dzadzemumwe sabhuku votora, ndinozotuma kansela kuti ndideedzere masabhuku akavakidzana naasa vanhu, tivasume kuti ndo zviri kuitika kumusha wokwakaiya, tinzwewo kuti vanoti kudii. Tinovaunganidza, ini ndini sachigaro weungano iyoyo, tovataurira kuti ndo zviri kuitika kwasa vanhu izvi. Vazhinji vane vaida kuona nekuziva kuti zviri kuitikira papi. Zvino kana zviri munda waAgnes wavanoziva vanoti aiwa hatina chatinovakanganisa, ngavaenderere mberi pachena ipapo. Kana pachena kudaro, asi hatisati taakuti muzukuru waAgnes ngaavake. Tinosenza nelocal authority inonzi Manyani Rural District Council. Ndinochituma kansela kuti chienda unosuma nyaya iyi kukanzuru. Inosvika ikoko yotanga kukurukurwa mukomiti yeagriculture and land development. Ndinogara mukomiti imomo. Kana vaine mibvunzo yacho tinenge tiri vairi nakansela kuti titaure nezvazvo, tivapindure. Asi pane pasisina chingaite kuti vabvunze mibvunzo yakawanda, nekuti isusu varidzi vazvo tinenge tichivapindura. Zvobva ipapo zvoenda kusecond committee yavanoti planning committee. That one is a technical department of council, inoona kuti vanhu zvavari kugara mumamisha vari kugara vari mutemo wehurumende here, hapana zvavari kutyora here. Inondogara kuti mudare iroro hapana mibvunzo yatinotarisira kuti vanobvunza. Vakangotiona chete vanoziva kuti uku zvakarongeka. Zvozoenda for ratification kufull council kune mastakeholders ese munomaseke, vosikosumwa kuti ndo zvaakuitika kumusha kwasa vanhu izvi. Munhu ari kunzi agare ipapa apa ndinhingi, agariswa nambuya vake sabhuku nemusha vakabvuma. Zvadaro izvo, dare iroro harina mibvunzo, rinongozviziva kuti kwasakurwa kukazunzwa. Zvikabva kufull council
zvinodzoka planning committee. Planning committee inenge yochituma matechnicians kuti vachiuya kuzoona imimi samusha kuti paroda kugariswa muzukuru waAgnes ndepapi. Munongedzera vanhu vabvunza kuti pakakura sei, mubva mataura kuti takamupa kubva apa kusvika apa, woisa hoko. Sonzi iwe muzukuru uchitanga kuteerera mitero kukanzuru $16 pagore, wochironga kuti iwe uchivandudza nzvimbo yawakapiwa nambuya vako. That's the process inoitika iyo. Saka in the absence of all what I have explained, that means mtemo wenyika wakatyopa. Yes. Saka ndo patinenge tovatonga kuti makatyora mutemo, munhu akanziya atadza, panotariswa kunzi chaatadza chacho chii mumutemo. Apa ndo patinenge tosekerera kuti mutemo wakatyorwa. Mwana ari kundichirovisa kuti zvasvika pakuchera foundation. Tinosikofushira zvese izvozvo. Ndofunga zvatoita akomana mangwana chaiye muende nemapapers iwayo. Mangwana chaiye zvekuti dai mamuchigona kuagadzira masikati anaya, handiti ndokueria kwamunogona kusvika masikati anaya. Ndaine mapapers iwayo aitei ndisati ndabva panapa. Tibva tango aita and tiri kuvapa 7 days to stop whatever they are doing.